Yes, can send it. What is it? Right, you say. Well, I'm going to go on. The movie of one at someone. Without the boy, they never am jail at the Miss Munilo. Who got it up to the open garage? What I did. I don't know like a restaurant. Oh, I was one of Amazon of Jazz and then I said, Purana, as a boy. You said I didn't go out. Yeah, you don't know what to watch and say. Bam Soroi, but this, but Derek, my Jumen, my soldier, my Purisa, my Nambia Tano, my Windy, my driver, my Birita, my Fujis, Lemo, Savacate. Let him run that was found in the sad. Sadza nakabedwe ranyanza zarokubata zikashinyira inisadza ndinoida dai uri mti upondaisa zvakutapera meno pamariro ndikatonokega ndinoita sendinochema mufu inhangi ndichemera sadza ndakanakira kuti pamuriwo handisarudzi chero nekabichi gusha mutuvi chero neshuga ndinopedza poto pamuchato musandoerenga kupunga ndisei kusadza chidaba nechinyama munongoro nenge uri muvhudzi mukasati pasadza changu chipotodzokera nacho kumba yani kakatanga nesadza ndimupe mukombe iwe muroora kana ndashanya usazvinetsa nekutenga chingwa nemazai ningobhuwa chisadza mangwanani kana muriwo pasina ndinodla sadza racho nemazai masikati oita zvekamwe kasadza manheru igaro ziva kuti tovada tadla sadza handisi kusenga zvoadi ukaita zvekutamba unodzokera kundoraigwa pavatete zvinonakidza ende wagona zvisingaiti senzerega ndichikuudza pawangokanganisa chete ndive kuti padete pekutangapo panhanganya yapa pawati pamusoroi vadzidzisi vabereki nevamwe zvose zvivamo mazito ana mudhumeno ana hwindi avo hazvina basa madhiraivha mahouzigero izvo hazvina kana basa izvo ngoti pamusoroi vadzidzisi madhumeni chichi nemi mose makateerera ndoda kumbokuitirawo detembo rangu rinonzi sadza wapedza zvomunozvana izvo zvosiyana nazvo rakanaka zvisingamboiti ronakidza zvisingamboiti ende ndafara ende senzeni waakugona ndachita zvechikoro aiwa wauteereraka apa waugona ndoda kuti uchiita usingaverengi uchinyatsa kuekita kuti pamusoroi ndomatandichikirema uchiretekta sasenzi zvako zviya senzi ndokuteerwa haiti